Ndo usinononga kuzouya. Ndiri busy. Ungari busy. Sana sikuita seko kokazoti time tozobira tozoenda kana kumwenda mafaro asikete. Wote ndakazviziva neizvi. Kana ndikona wakatobvuma kuti ngatidana neizvi nichiri nebasa iri nai. Apa chiri kunyara-nyara. Umiya kunyara-nyara. Chiri kutsenga-tsenga mukoro uno. Uzoti chinhasi kadamuna nemunhu gochi-gochi. Akita. Saka takakutora tonrwa hapana ngachizviziva na ndikatomborwa kasikiriti tendi don't worry manje nditi maitamba mese ndoziziva but chi apa pandimwe yakita uchi mimi chingofarana but asingazivi kuti chi titomhanya tezi akita saka izinyaya saka zvaonoita ka unongondi amazuva chi ndakakusevha sani ndakati baba Niger saka unongotext don't worry kutext ndika unongotisa uchiti haufa wangopedza zvezvo ungoita sei ungoita then ndivatezerwa tabaya mafaro akita Uchiko. Kana wakatoti boa ndizvo zviro zvese boa here. Chaunongochitya chii? Apa kuzonyara. Vonyara munyara wakadaro unongochapinda pasi. Saka uri kuti chii? Toenda ndisika. Iwo uzoti chii? Mari yako ndichakudzosera yematomatoes andakatenga ndisika. Ndinotaura kuti mari izvo zvinondinetsa ndotengesa airtime na mari yematomatoes unongochitaura nezvayo. Ndichakupa mari yako yematomatoes at the same time. Ndizoka. Unofuna mari yematomatoes andakatenga. Mari unotenga madomasiwo kutenga rinhu chenga matomatoes iwe. Ezuro ndakatenga matomatoes. Sano zvisho kunyabwa zvizwa. Ndatusano zvisho kunyabwa zvizwa. Ndakatenga muvite pana nayo. Iwe ndati iwe. Unodane mukwasha wangu hauzvizive. Ha? Ati uzoti murume atendero. Ndati hauzvizive kuti murume atende. Uzotala. Ndati hauzvizive kuti murume atende. Hauzvizive here. Ndotara nawo zvizwa. Andingasina kukwaranzwa. Ndadambura madress uzvizwa here. Ndati uri kuzvizwa here. Andidi kukuona uinaye futhi uzozomtala. Uzozomtala. Fugama. Andidi kukuona uinaye uzvizwa. Nanja pasa. Kurubiza nanja pasa. Ndati nanja pasi wazvizwa. Uzozomtala. Ndati uri kuzwa here zvandikutaura. Ndikuone futhi une. Hauzoti murume shamwari yako here. Hauzviziwe here. Kurubiza kudaira. Ndati kurumbidza kudaira. Iwe uzozomtala. Ndokuuraya zvizwa. Ndati ndokuuraya zvizwa here. Uzvizwa here. Ndikuone futhi uinaye wazvizwa. Kubva nhasi ndikuni. Sumuka, inamba kwenye. Inamba kwenye manya. Ndati manya usuku iwe. Utazvikutamba nene kona. Mukwasha uyu uti udanana nemwana wangu. Udanana nani? Uti twasikana hobo. Mwana yakanyanyuita sei cheshe. Nasi anondiguta. Nasi anotondiona. Ndinonzani kwenini? Ndiraimo. Gichiko kumurona n'abandi murwadi chiva mukorere makaita seko nayi. Muri mukadzi mukuru. Seven.